Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kipitanga kukuepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa karoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe tawigira nyaya budiswa ne Zim-I yataura pamsoro pa Sengezo Tshabangu wakataura vachiti pane maruma vari kusekireta nekuti Sengezo vari kutenderera KuN'anga kuti vawane simba rekuti vakunde by elections aya ari kuuya muri Zimbabwe uyezve vari kubata mushonga wekuti vabvise Chamisa as the president we-CCC. Tingaziva kuti nyaya iyi ndeyechokwadi here yaburitswa neZim-I yataura ichiti pana right hand man wava Sengezo Tshabangu ndiye aburitsa nyaya iyi achiti vaSengezo vakaenda kugokwe uko KuN'anga kune chemberi yainzi inopa vanhu mishonga muri Zimbabwe inosimbisa mapoliticians. Zviri kunzi vakaenda ikoko uyezve vakaenda kuChipinge uko kwavainosimbisa business ravo. Then vari kunzi vakaenda zvakare kune muprofita ari kumasvingo yanonzi Papa Isaiah ane mbiri akambotrenda mastreets esocial media afamba pamusoro pemvura kukariba shinzanzi kwese kwaSengezo nevamwe vakatenderera vachida kusimbiswa kuti vawine by elections. Tisingaziva kuti nyaya yechokwadi here kana kuti yabuditswa neZim-I asi kutaura kuno ndozvataurwa neZim-I asi pataura pachinzi the right hand man waSengezo akabva asiyana nawo mushure mekunge vatanga kufamba vachienda kuN'anga. Vakataura ivo vachiti nzira yavo kufamba nawo waSengezo inogona kuvarwadza kudarika CCC MPs avakarikola muri Zimbabwe. Mene munoona sei nyaya tatakuigira yaSengezo kuti ingava nyaya yechokwadi here kana kuti yaburitswa neZim-I. Tiudzei zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.